Ndimafamba bati. Apo tete. Anobvunza ani mumfana? Rex. Rex. Iwe, I can call him whatever I want to call him. Man. Jani kwanononga kune mukuru padeni pangu ye. Ndozvandisingade mani. Bana uya kunotaure man to man. Ndimani. Okubatsireni. Right, bana. Chiko naenda. Yes. Anostela anoziva. Mudhara inga. Mwana kayo. Aiwa mudhara musvike kabara muda kungoshandisa chibasa chenyu na mudhara. Chiko mudhara mubve kwamunobva muda kushandisa chisoja. Bana. Mudhara. Bana uyu mwana mwana. Aiwa, aiwa. Chiko Rexi. Chiko. Rexi chiko. Bana. Ukukanganisa inozwa. Machaidzwa muri kasi dzevanhu vapano. Mudhara kune zipinda mjeni ko chiko mudhara. Uraya vapano mazwa. Mudhara tapotasvika ikoko here naye mudhara. Bana. Mudhara tatakuita zviri kutoda here. Uyu mwana Sorry wangu. mudhara. Andamboramba inini mudhara. Muchengete zvakanaka mubatise zvavanzwa. Pindai mudhara. Mwana mwana mugare navo Uya, uya, titaure mudhara. zvakanaka. Vapano vanzwa. Uyai titaurirane. Pindai mudhara. Uyai. Vakachaidzwa vapano. Uraya vapano vanzwa. Imbwa dzevanhu. Ndizokwaso kukurumidza kuchena. Sambvume iwe ba. Mamuka seiko daddy? Mamuka sei baba Juju? Wakuti tete wako ndianiyo? Wasiya baba wako achikudhamba pana pauswero nditi dheti dheti. Chakumbonyanya akwandiri chii wewe? Baba Juju, ingatarara zvakanaka wani kuma kupopotei. Ah, Majunior ndiani? ah. Iwe. Hakuna da kumanikidzira rudo iwewe. Ah. Paunodiwa unoona wega. Uchaona rafu yandichanyatsokuita iwe. Ndichakuita rafu iwe. Ndikutokutaurira chokwadi for sure. Undimutsirei baba. Ndomukwadza kunza ndomungere. Bowa mani bana. Ndaraganimba ufunga kuti awina. But havasi kundiziva. Vakatomboya vamwe vakaenda. Jati ndatanga zvangu kuvhura mabhomba. Ndine mamwe mamissiles asina kumira mushe. Akagare panapa. Kanga toti kawana murume type yangu yakafitwa nekuita murume iyoyo. Good morning, auntie. Handisi mai Juju. Kwamungonosunza makumbo here? Tete. I actually wanted to talk to you. Zviri sei? Bob, but ex wacho doesn't seem to love me and we have our issues. Kuchi, Man. Rex yega masimusimu ndichataura naye handi. Alright, tete. But iwo are you sure kuti nhumbu ndeya Rex? Tete. Chokwadi chokwadi. Hapana kana foul play. Alright. Ah, iri bho ndichataura naye. Saka tongoita make sure kuti taita macorrect procedures acho. Ukagarika unewe isusu tinochengetana panapa mushe zvakanaka ndi. Alright. Sawo gadzirira toenda unonyoresa. Alright. Mutochanga muchanga muna ndidi zvekunonokerwa ndi. Alright, gendene ndogeza tete. Alright. Action. Destiny. Ndevo baba. Baba Bona. Aiwa kuti baba Bona ndiani? Munogoramba kunzi baba Bona ati makaroora here? Aiwa akaroora ndiani? Kuroora unokuziva. Ah, mudhara ndimane mukadzi. Ndozvakaita mukadzi here izvo zvokamutarisa. Achine chinyowani here papa? Pota uchikwana. Ndozvangabvire padheni penyu. Dai unga uri mumwe wotondiudza kuti toita sei kuti munhu aende. Ah, baba. Musazodaro. Ndatoya ndichida kuti unzwa kuti plan iyi yatairo kuti tiite wakuita sei. Taura apa ndopayakudiwa manje. Ndopainopinda. Aende haa kanokai haa kanoenda. Waizi Kanobabaya. haa kanoenda akagari. Ndiri ka? Ah, But mufana wangu wakandinyadzisa. Ungatye zimudhara rariya. Aitya zimudhara rariya. So wakasvika wakutomhanya wakuenda kumabhegi uko wakutora pindai gulezi pindai gulezi by waitye. Ungatye chitonika chacho chigani chacho chekupfeka chachiya mufana wangu. Ah, iwe danga chitoigaiwa imhanya zvaiita zvacho. Aiwa, ini waida kuti sei ipo pai? Ah, iwe ukamira mudhara ndaida kutomira naye. Ona ndakamusikidza kapai. Asi so gulezi amudhara tasvika. Ah. Chipfuti Ah, angasiyani nyaya zvakatodarika munhu atopana. Takutoda next move. Ah, unyepe. Saka patikuita sei? Ah, hapana ina tolakisa. Ungatimboti shwerere. Ne plan. Ah, papi pacho pandoya ndisina plan. Gara kaizvi. Right, mina ndichinje. Ah, ndakatofizuka. Ndaita action mfana wangu. Ah, ungatadze kufizuka iwe uchirara ka wakadya kudaro. Get away. Thanks out. Ta action mfana wangu. Angadiwe chinyi nechinyi kuti zvifambe, toita manidano panongoma newotochitabe. Akatota kapo. Asi Rex arasa mvura. Rex, iwe Rex. Chikwe. Apakatota kapo. Panongotota iwe tiri mutumba muno. Asi unoita weti. Rex, be serious. Ndingaite weti here na te weti? Aiwa, I don't like that habit. Ah, Kubvira nhasi ucharara pasi iwe. Inda uri chapa yemunhu. Ubva wayanika magumbeza aya. Rex, ngandite weti. Iwe, ungadiridze magumbeze zera rako unoita weti unoninyadzisa pani. Ha? Makapatsetsetse yemunhu. Singatota nei? Handina kutota wani. Ah, ndingaite weti here? Angadiwe chinyi nechinyi kuti zvifambe, toita mandirirano panongoma newochotitambe. Ndiani guruswa muchauno tidane modoro uruganya.